unomboziva kuti ukagadzira statement rekunyepa mangwana unoripandukira, nekuti hachisi chinhu chaunenge uchida kuti unenge wataura chinhu chisipo. Infact saka zvaunenge wataura chinhu chisipo unenge uchimbochitaurira zvekuti nguva iyo ipfuure. Handiti unozokanganwa kuti ndakamboti kudii, asi vanhu vanenge wakambonyepera vanosara vaine zvinhu zvaunenge wakanyepa izvozvo, vanosara vakahenga ipapo. Rimwe zuva uchizvita wakagumbuka, Jeff Judah wakatuka even kana VP Chiwenga iwe uchivati muMoskeni. Hauna kutuka nemaMoskeni iwewe. Zvada kunyeba nhasi kuti hanzi tine maMoskeni, tanga tagara makore nemakore tine maMoskeni tichigara nemaMozambikenzi zvakanaka. Iwe usade kutita mastupid. Ndosaka ndichikuudza ndichiti panguva yatakanga takanyarara iyi zvanga zvisingareve kuti tanga tingakunzwe. Handi waitaura kuti tikunzwe, taikunzwa, asi kuenderera kwako ndo kwakazoita kuti ndidzoke panapa ndichizotaura newe mudhara iwewe kuti wakunyanya nekuti wakuenderera mudhara iwewe. Chiwenga chaiye comrade Chiwenga chaiye wakamutuka murume uyo ukamuti mabumbwa nemanyasarandi. Chinonzi manyasarandi haasi maMoskeni. Ukatotaura ukatomenshena nezita pane imwe audio yako iwewe uchitaura kuti vanhu ivava vantu munguva yehondo ndo vainhingirina vakabvira kare vachidzivirirana naana Mugabe, mabumbwa chichi wati hazvisiri zvawaitaura here iwewe. Saka maMoskeni auroda kutanga kuti maMoskeni takanga takagara nawo akapinda muZimbabwe 1913 wakuzvitora kupi futi izvozvo? Wakuitidhirwa mazuva waimbotaura uchituka vaChiwenga, uchituka vanhu vekuMozambique, uchituka vanhu vekuManicaland uku. Hausiriwo waituka vanhu vekuManicaland. Vanhu vekuManicaland unoziva here kuti Zimbabwe inogumira papiwo? Icho chinombonzi Zimbabwe chiko, hanti Zimbabwe yakabviswa muzita rekuti Rhodesia. Chinonzi Zimbabwe chichi chakaita kuti nyika iyi tizoiti nyika izotanga kunzi nyika nhasi. Handiti chakaisa zita rekuti Rhodesia chikazoita kuti Zimbabwe izonzi Zimbabwe, kuti izonzi Zimbabwe from Rhodesia. Izvozvizvi inyaya yekusangana kwemarudzi. Iwe mudhara iwe uda kunyebera vanhu iwewe nhasi iwewe kuti Zimbabwe izonzi Rhodesia isati yatombova Zimbabwe. Haizi nyaya yemurungu Rhodes here akanga ari dictator wekutanga wekudzvanyirira nyika yedu isusu, wekupamba nyika iyi nehama dzake. Zimbabwe yakanga isinganzi Rhodesia, payakanga ichinzi Rhodesia manga musina vanhu vekuMalawi. Kuti izotanga kunzi nyika yatumidzwa zita yakugumira apa nepapa yane maborders nemaboundaries, vanhu vekuMalawi wanga wasipo. Usade kunyebera vanhu iwe. Uchanyebera ivavo vaunonyepera ivavo, kwete inini. Endo kada kuramba uchiya panapa uchinyeba ndoramba ndichimbokufumura. Ndinokudyisa chifumuro kusvikira wazvimbirwa gore rineri. Usade kunyebera vanhu iwewe uchida kuti hanzi nhasi vanhu vekuMozambique nhasi vazonaka nekuzodi. Iwe vanhu vavaituka manje apa. Uchitaura futi information yaunoda kuvharidzira tsvimbo yaunotaura kuti une tsvimbo ndeipi. Hauna kana tsvimbo yauinayo yaunofungidzira kuti une tsvimbo shamwari. Hakuna munhu asingazive kwaakabva. Ndosaka ndichitaura ndichiti munhu asingazive kwaakabva anonetsa. Sezviri kuita musikana weoperation Dudula muno makazobvunzwa kunzi iwo kumusha kwenyu kunenge atunzi kumusha chaiko ndekupi kumusha kwenyu imimi. Zvikazopedzisira zvakuonekwa kunzi ane possibility yekuva muZimbabwe. Ndo zvakafanana newewo unofanirwa kuti uzizive kuti une possibility yekuva epiwa bumbwa iwewe. Wazvinzwa? Nekuda kwekuti rudzi rwako iwo rwakabva nemuZambia kupinda munomu. Otherwise rwakatotangira muZambia imomo futi. Saka hapana mubumbwa waunotuka iwewe nekuti iwe uri mubumbwa futi also. Ndinoramba ndichikuudza kuti uri mubumbwa. Nyaya yekuti mabumbwa iyi yakatangira pakuda kubira vanhu mari. Ndiyo nyaya yakandiunza panapa kuti regedza kubira vanhu mari. Handinamboti wakarambidza vanhu kujoina chingungundengu. Chingungundengu tinochitaura tega isusu vanoda kujoina vachijoina. Kwete zvako zvauda kunyebera vanhu.
enda unovhura kesi yacho tione waruda kuvhurira kesi kuti uchavhurira ani kesi iwewe akati anoda kukuuraya uye nemaaudios ake emunhu akati anoda kukuuraya. Pane munhu akambotaura kuti ada kuuraya iwewe Jeff Judah? Kana kuti iwewo ndiwe nezuro chechema kusendise murume mukuru ndiwe wakatotanga kuchallenja kuti wapfana imimi ndikasangana neminyango kana mustreet chemo ndinokumamisai? Hauna kuzvitaura here nezuro Jeff Judah? Nezuro chai munhu anotanga kutaura zvinhu zveviolence ndiani panapa social media panapa kunze kwako iwewe? Munhu akapromisa vanhu zvese zvauri kutaura kuti unopromiswa izvo ndiani kunze kwako iwo? Ndiwe unopromisa vanhu vacho futi unozodzoka wakutanga futi kuzowanyebera uchiti hanzi munondipromisa kundirova, munondipromisa kuzondiura. Iwe uriwo unotanga kuita zveviolence panapa kana uchinge waudzwa chokwadi. Usade kunyebera vanhu, usade kunyebera vanhu. Zvinhu zvese zvatiri kudzoka panapa tichitaura tinozvitaura kubva mumazwi akwawakataura iwewe, nekuti takazosvikira pakuzoona kuti no, this is enough. Murume uyu akuenderera pamusoro pekuzopera vanhu mari dzavo. Isusu hatina kuya kuzotaura panapa nenyaya yekuti hanzi takatiwo wakati vanhu vasajoine chingungundengu. Isusu takaya kuzotaura panapa nenyaya yekubira kwako vanhu mari uchiita basa uchisenzesa zvimastatement zvako zvekunyepa nekupenga izvo zvekuti hanzi ye vanhu ava mabumbwa, vanhu ava marudzi akazodai, so iwe uri mubumbwa futi. Zvese zvauri kutaura izvi ko wadi kutaurawo rudzi rwako kuti okay, imimi makabva kupi kuti muzozviti imimi muri maZimbabwenzi aripiwo? Wakambobva nekupi? Hauzive kwawakabva nako. Saka timira katikutaurire kuti Nyashanu akabva nekumusoro kwakapfuura nezibhodha reZambia ndiye akatanga kuyambuka Zambezi. Shamwari, Zambezi ari kupi? Zambezi ari kuNamibia? Zambezi ari kuBotswana here? Kwese kuna Nachipuriro, kwanonza Nachipuriro handiti vana vanhingirikini yama dzedudzo, vana vanhingirikini, vana vache vaNyashanu. Unotitaurire chikwewo zvaunda kutiudza zvinhu zvisina kana nebasa rese. Zimbabwe kuti izonzi Zimbabwe itange kunzi Rhodesia yanga yazara vanhu vemarudzi, vanga yazara marudzi akasiyana siyana. Sekutanga kwayakaita from the beginning, yakangotanga ichingovingwa nemarudzi vanhu vachimaigretera muZimbabwe. Saka chazoshamisa kuti uyu munhu ndewe kwakati, uyu ndewe kwakati chi. Hone kuti inini ndakazotaura ndikati kana neMandebele wakukomplaina kuti isusu tinotova nebackground yedu yekutokurosa rwizi. Zvino manje Jeff Judah zvaakutaura achiti vanhu vemuZimbabwe chete, zvekamashona chiita inyaya yenyu mega. Nhasi wakutanga kudzoka uchiti ye tinoziva 9 languages, ye Mandebele this Mandebele that. Unozivira kupi Mandebele iwo? Wairamba vanhu vese panapa uchiti hanzi mashona chete ndo maZimbabwe. Hapana tsvimbo yanda kutaura uchinyepera vanhu panapa. Uri nyanzvi yekunyepa zvimwe zvisingatomboite, conman. That's why uchidya mari dzevanhu nenyaya yekungwarisa panyaya dzerurimi rwako rwakadzidza kunyepa to the highest degree. Vanhu mukasanyatsomuteerera zvakanaka murume uyu munobirwa achiita basa rekukunyeperai futi achikontradicta zvinhu zvaanenge ataura. Apedza kutaura anokurambirai zvaataura, anozvibika zvekuti munotadza, munokanganwa imimi kuziva kuti pane zvaambotaura apa. Anozvipandukira kana akuda kuti akuisei kune rimwe side. Munoiswa kuleft mukaiswa kuright, mukaona nhamo naye murume uyu, murume anonyeba uyu. Nzvimbo cheche yaari kutaura kuti hanzi yakabva anastolena nazviwayo hati ndiyo nzvimbo yakabva mashona. Jesus kamurudziko chinotaurwa nemunhu uyu chaari kuedza kuuya nacho nhasi panapa achitaura kuti ndine tsvimbo yekuziva chimiro chendudzi dzemuAfrica munomu. Chimiro chendudzi dzemuAfrica chinozikanwa nemunhu anotaura zviri kuenda kwazviri kubva kudaro. Iwo manhingirikini acho uri kutaura iwo chiti mabumbwa kana kuti machi. Munhu anotoita mhosva nenjere dzake nemwoyo wake nepfungwa dzake neunhu hwake. Munhu aite mhosva nekuda kwerudzi. Wakazviona kupi?
Nai vana veZimbabwe vangani hama dzedu muno dziri mumajeri? Ko vangani vanhu vanobva kunze kwenyika vanouya kusokopara mhosva munyika medu? Vangani? Zvinoreva here kuti vanhu venyika iyoyo vanhu vane mhosva, kana kuti mhosva inenge yaparwa nemunhu anenge pache zvake iye neunhu hwake nezviito zvake? Kana munhu akakutadzira unotarisana naye nezvaaita, kwete kuita basa rekurwa nemunhu wakuenda kunorwa nedzinza rake, wakuenda kunorwa nevamwe vanhu vasina kana chauri kutomboziva, vasiti kutomboziva kuti pane zvinhu zvaitika uko, wakutanga kuti navo vatadzei. Usade kunyebera vanhu kuti hanzi vanhu vakadhipotwa aiva ari maMoskeni chete. We were there. Handizi mwana mudiki zvekutodaro inini. Tanga tiripo vanhu vachidhipotwa. Usade kunyebera vanhu iwe. Ende usanyepera vanhu futi uchiti hanzi munguva yakatambudzika maMozambikenzi ndiyo nguva imwe chete iyo yakauya maMalawians. maMalawians haana kumbobvira akambouya munguva yakauya maMozambikenzi munguva yehondo yamatsanga. maMalawians akanga ari muZimbabwe akanga arimo kudhara. Usade kuti nyebera iwe. Ende vanhu ivavo futi venga vakangoholda maZimbabwean citizenship havana kumbobvira, vakambova vanhu vanyowani vakanga varipo. Inda uchida kunyeba iwewe. Uda kunyeberani? Vanhu vari kunyebera futi vamwe vacho vanhu vakuru. Kuda kuita kunge sezvinonzi zvese pazaiitwa iwo wanga uripo, ndiwo wakanga uripo, uchinyatsokuona, uchiongorora, uchiverenga, uchiisa marekodzi pasi ekuona kuti aiwa apa pari kubatwa vanhu vakabva kuMozambiki, vakabva kuMalawi nhasi vasiwo. Hakuna vanhu vakazombouya kubva kuMalawi munguva yakazotanga kuzopinda maMozambicans wachipushwa nehondo yamatsanga. Vanhu vekuMozambique vakapushwa nehondo yamatsanga nekuda kurwa an economic war, wachishandisa zvombo. Nyika haibviswe huori nepfuti zvauri kunyebera vanhu. Jeff Judah. Nyika haibviswe huori nekurwa hondo. Tarisa zviri kuitika kuDRC. Chakasaka kuti Mozambique yacho nanhasi idaiso ichingotambura chii? Haisi nyaya yekuda kubvisa huori nepfuti iyoyo yauri kuita basa rekufurira vanhu, uchituka vanhu, uchipatsanura vanhu nekudhivhaidha vanhu. Hatimbofa takaregedza kuudza kuti uri kudhivhaidha vanhu. Udhivhaidha vanhu mani? Uchiita basa rekuba mari, uchinyebera vanhu history yako yekunyepa, uchinyora chibhuku chenhema chaunenge uchiklema mazwi ako nerurimi rwako rwenyoka rwaunoita basa rekutaura mazwi, kunyepa, kupfimba vanhu, kunyengera vanhu. Uri munhu akaipa stereki mudhara iwewe. Nyika dzizhinji dziri kutambudzika dzine hondo isingaperi. MaEthiopians ari kutambura nanhasi, nyika yavo haisati yava stable zvese neMasomalians nenyaya yekuda kubvisa huori nepfuti yauri kuita basa rekunyebera vanhu nhasi. Isusu tiri kuuya kuti tiite zvinhu zvine tiri kuuya nezvinhu zviri common zvinofanirwa kuti zvigone kunzwisiswa nemunhu wese kuti tikwanise kugadzisa nyika yedu. Iyo uri kuita basa rekudzingirira vanhu nemarudzi avo. Vanhu vekuZimbabwe avo vanoshandisa senemuhani, vanhu vekuMalawi vanoshandisa senemuhani. President ndiye vanhu vese vekuMalawi. Ane zera naniko president uyu? Atoriwo mwanawo. Kunotori nevamwe vanhu vakangopinda muZimbabwe kubva kare nekare vaingogara zvakanaka vasina kana kutombotadzira vanhu. Vachibva ikoko kwacho kwamunoti hanzi ye president akazobva kuZambia, akazobva kuMalawi, akazobva akazoita sei. Zvine basa rei kana achinge akukanganisirai? Munotaura naye. Kana achinge akukanganisirai iye ndiye wamunotarisana naye iye. Kwete kuita basa rekuenda kunoda kunonhonga vanhu vakawanda. Hakuna munhu asiri muZimbabwe ane Zimbabwean citizenship. Nekuti nyika kuti izonzi Zimbabwe yakatotanga itori Rhodesia. Mukuva Rhodesia kwacho ikoko yakanga iri Rhodesia ine vanhu ivavo vacho vari kutaura nevauri kuramba ivo maMozambicans nemaMalawians venga vangorimo. Sade kunyebera vanhu iwe. Despite zvaana kuti he chinyi 1913 1933 zvako izvozvo ndizvozvo, asi vakanga vangorimo.
izvozvizvi uri kungofanana nevanhu vaya vari kungoita basa rekudzingirira vanhu vemuzimbabwe kuSouth Africa vachiti hanzi mazimbabwenzi makauya kuzoita mhosva munomu, makauya kuzotitorera mabasa, makauya kuzodaiso muchizodaiso. Asi izvozvizvi tikatarisa makahijekazi nevanhu vari kuita maactivities ari dangerous, macriminal activities ari dangerous, marobhari nechi nechi, maSouth Africans varidzi venyika iwe. Asi they keep accusing Zimbabweans. Ndo zvauri kuita iwewe chete. Hapana chimwe chinhu chauinacho kunze kweruvengo rwaunoda kushandisa kudivhaidha vanhu uchitsvaga futi mari pamusoro pazvo. Regedza ndimbokuudza zvako mudhara kana uchifungidzira kuti wakangwara. Handiti munogadzira zvimaorganization zvenyu zvamuri kuti liberation struggle and what. Mamembers mamwe amunenge musingaoni aya ndisu isusu tinenge tirimo muchida kuona kuti muri kutiitirawo here zvinhu zvekuti tione kuti tine kwatiri kuenda. Unazviziva here? Zvakangofanana nemurevolution iyi. Iso revolution ndosaka takatoiti is open for everyone. Just because tinotozviziva kutoti patinenge taakuda kuita zvinhu zvakaipa kana dai zvikada kunzi pane mumwe wedu arida kuba hazvitore nguva. Ndosaka uchiona kana kudyiwa kwemari yanyoka yemabhunu hazvina kana kutombotora nguva kuti zvibude pachena kuti nyoka yemabhunu mafanzi ake ari kumisuswa. Zvino imimi munozviita manje mwakakanganwa manje kuti chi kuti munhu wese anongogona kungopinda nekujoina zvimagrupu zvenyu tinenge tirimo nemaghost account. Handidi kutombokunyebera vanhu vanenge varimo waunenge uchitotuka uchitorambira uchitoti handizive zvaari kutaura. Vanenge vatorimo vanenge vasingambokuaccuse nemakuhwa. Tinenge tichitotaura zvatinenge tichitoziva zvamunenge muchitoita imimi. Toda kuti uzvizive nhasi. Iri skiri rekuba mari muchiunganidza vanhu iri kai haritore time manje wangu ndikutaurire zvisati zvabuda pachena nekuti vanhu vamunenge muchiunganidza vanhu vayaka. Ndakakuudza nezvire ndikati usakanganwa kuti vanhu vamuri kudyira mari vatoriwo vanhu vanofunga. Ndaitokutipa ipo paya kutoti uzizive iwewe kuti vachiyewo uri kutuka iwewe uchiti hana ruambira hana chii. Tisi tinenge tiri mugrupu rako pamwe otherwise tinenge tichitokontributa mari zvedu tichitoona zvedu kutoti gurwe uyu ari kuzviona kunge akangwara. Uzvizive izvozvo. Ndosaka wakanzwa statement rangu rekutanga ndakataura ndichiti inini ndinorwadziwa nehama dzangu dziri kudyirwa mari nemunhu uyu nekuti hazvina kuipa kutanga eliberation struggle yako uchitaura mazwi auri kutaura uchiedza kuda kuunganidza vanhu nekumotivheta vanhu nemaideas ako but pakuzotora mari dzevanhu manje ndo panozotiradza kuti inyaya yekutora mari. Hauna kuti vanhu ngavasajaine chingungundengo asi uri kutora vanhu mari zvichireva kuti zvinhu zvauri kuita hazvina kwazviri kuenda inyaya yemari wangu. Handiti wazonzwa nyaya ndiri kukuudza manje. Ndakaposa inini ndikati inini chinhu chinondirwadza inyaya yemari dzevanhu. Hatidi vanhu vanofidha mhuri dzavo nenhamo dzevamwe vanhu. Usabire vanhu mari dzavo. Ita liberation struggle yako inenge ine vamwe vanhu vanenge vainewo power vari pamberi bhodhi yaunonyatsogara nayo pasi kwete kuti iwo ndiwo gaune uchitungamirira uchiita basa rekunhingirira uine vanhu vaviri vatatu vakoyo ukama wepadhuze muchiita basa rekusilasha mari dzevana vevanhu. Nyaraiwo mhani muri vanhu vakuru imini. Hakuna munhu anoita chese kana kuti chichi kana kachingungundengo kake izvozvizvi kaanogona kuita. Tinenge tirimo mutungungundengu twenyu itwoto tichikuonerai zvese zvamunenge muchiita. Isusu kwedu uyai futi. Ndofunga vanhu manga muchitadza kunyatsonzwisisa kuti wai munhu uyu ari kungoita basa rekutiramba achingotaura achidzoka panapa. Ndazokuudzai manje I think this audio inogona kukuonesai kuti chii chinenge chichiitika mumaorganization ese nemamovements ese ari kuitwa newana. Ndo zvatinenge tichiitirana izvozvo nekuti tinenge kune vamwe vechokwadi kune vamwe vefeki. Saka vefeki vanozopedzisira vabatwa ende vakabatwa manje njuka dzacho dzinozovaremera manje sezvamakuona nhasi izvi. Ndo zvandaikuudza ini ndichiti isusu revolution yedu isusu is open for everyone, is free for everyone, for anyone to join. Ndeye vanhu haizi yekunzi ndeye mashona kana zvakazoda, as long as you are a Zimbabwean citizen ship holder
unotori nekodzero dzekutoita dzekutotaura nezvaunonzwa, kuda nezvaunoona iwewe, uchiisa maviews ako tichibatsirana. Nekuti tiri kuita zvinhu zvekusunungura nyika, hatisi kuita zvinhu zvekutsvaga mazita nembiri panapa. Ende hatisi kutsvaga mari. Munhu anoda zvemari anotoitsvaga nenzira dzakewo, asi tichidzoka tichisangana muchingungundengu. Ende vanhu kana vakabvisa mari dzavo muchingungundengu imomo, dzinotofanirwa kutozikanwa kutonzi ndedzei, vachiona marekodzi ekuti dzafamba so dzikafamba so dzikafamba so. Ko dzenyu mimi dzamusingade kubvunzwa? Mari dziri kubviswa, dziri kudhonetwa kwenyu dzamusingade kubvunzwa, muri kubira hama dzedu. Tinenge tirimo, tinenge tichitozviona zvamunenge muchitoita. Tiri tese muzvingungundengu zvenyu izvozvo zvamunoti hanzi ana liberation struggle what tirimo imomo, mwenda mumbofa makatiziwa. Tinotojoina, hanti munoda mari munojoinisa munhu wese, saka tinongopinda. Kwedu huyai, takakumirirai, huyai. Hakuna munhu ari kuita basa rekutora mari yemunhu. Stolewa uri kuswera uchiti tek naye uyu, haasi kutora mari yevanhu. Stolewa mari iri kudhonetwa kugeza revolution inyaya yekutoti vanhu vari kuchemera nyaya yekuti nyoka yemabhunu asunungurwa, uye abatsire mhuri yake, achichengeta mhuri yake murume uya chete. Kana akatobuda hakuchisina zvinonzi head donation yethis donation yethat, zvisina kubvumirana nevanhu mamembers erevolution. Ndo zvatinoita isusu mamembers erevolution. Haizi nyaya yekuti tisusu tinouya panapa tichitaura, munhu wese anofanirwa kuti anzwisise kuti kana pachidiwa pamari panodiwa mari yei, kana zvisingaite hazviite. Kwete zvenyu zvekuti hanzi hamubvunzwa, hamudii, munotanga matanga kumhanyisa vanhu. Ini ndakataura ndikati mbudzi kudya mufenje ufananyina, chandinoramba kuba, musabire vanhu. Nekuti ndo zvakarambwa naComrade Bombshell Runisi kugeza, zvamuri kunzwa zviri kurambwa naVP, kuti vanhu nyika ngairege kubirwa. Saka iwe ukatanga kugadzira twuma movements twako twekunyebera vanhu, uchiita basa rekuda kuudza vanhu zvinhu zvekunyeba, uchivapa mafozi hopu, wotanga kuabira. Tinobva tataura kuti kwaita imwe mbavha, unobva wagumbuka manje uchidzoka, wotanga kuita basa rekutaura kutaura zvinhu zvetribal segregation. Mheno kuti ndo chikoro chavakanyanya kudzidza ukapasa stereki chekunyomba vanhu nemarudzi avo. Zvino hatina kana basa nazvo izvozvo, and you are not going to stop anyone. Tinongoya panapa tichingozvitaura. Ndo chinangwa changu inini chezvandakavinga panapa pa ndichitaura nezvezita rako iwewe. Sade kunyebera vanhu kuti hapana munhu anonzi asiri muZimbabwe, munhu ane birth certificate nechitupa wese muZimbabwe. Zvemalanguages anotaurwa, takambotaura kuti isusu chimalaweni chiri kutaurwa muZimbabwe. Chimalaweni chakambotaurwa muZimbabwe kupi? Hatina mbotaura kuti chimalaweni chinofanirwa kuti chitaurwe muZimbabwe. Unotaura zvinhu hauna kana common sense pane zvinhu zvako zvaunenge uchingotaura so. But vanhu vasingagone kutaimira manje wanoona unge sezvinonzi uri kutaura zvinhu zvine musoro. Chero vakasataura chimalaweni chacho ichocho, zvakangofanana nemi, munofunga kuti makabva kumusoro uko muchitaura chishona chakakuperera chakaita sezvakaita, kana kuti chizezuru chakazopurifyiwa chamuZimbabwe. Hauzvizive. Vanhu vese vakanga vasina language yamuri kutaura yese. Kuchinja kwemalanguages hauzive kuti kunotanga sei. Chii chinoshamisira pakuti hanzi munhu anotaura mutauro wakati kana zodii kuzodii? Chichona chinongotaurwa kana nemunhu wese ichi. Ko uri kutaura ndachifungidzira kuti pamwe otherwise uchati pamwe otherwise anobva kuAsia uko general wacho. Uri kutomutaurira munhu kuti hanzi ari kubva panzvimbo pacho pauri kutaura uchiti hanzi anobva. Uri kutaura panzvimbo pakabva mashona. Iwe hauzizive kuti vaira moyo ndo vashona vekutanga iwe. Harisiro group here rimwe revanhu vanonzi maformer Bantu people. Vaira moyo ana Stole wacho iwawo. Stole hasi mushona papi, Stole hasi muZimbabwe ndi papi. Stole hana rudzi newe papi ipapapo, imimi makabva pana tete guru mumwe chete. Inda uchida kunyeba iwe.
kuzviramba kana kuzvibvuma unozviramba kana nyaya yekuti uchiri kuda kubira vanhu mari, asi tinoda kuti titaure back to the bottom, kwazvakatangira chaiko chaiko. Kwazvakatangira chaiko chaiko kwakanga kuinani. Zvese zvamakuda kutaura izvi mazita emadzisekuru zvaananyashano anani wese wanani wananyati wana uyu wana chichichichi vanhu vakatangira pamunhu waani apo. Hauzivi kwakabva ancestor wemunhu mutema iwe. Saka mubumbwa wekuAsia here kana kuti wekuEurope, iwe hauzvizivi kuti pakabva maMalawians ndosaka uchiona vanhu vachishaya nemitupo. Pakatobva muMalawians ipapapo ndopakabva manigirikini, ndopakabva mashona. Kunyeba here ikoko nhasi? Uyadzoka upindure panapa. Usada kunyeba hapana tsvimbo yauinayo, une tsvimbo yeracial segregation chete. Tsvimbo yemoyo wakaipa, mweya wetsvina unoita basa rekuparadza vanhu, kudhivhaidha vanhu, uchivapa mazita nemitupo, uchiita basa rekuvandudza manyepo ekunyepera vanhu, uchida kunyepera vanhu kuti he vanhu havana ukama, vanhu vasina ukama ndivanani. Ndakazvitaura nezuro ini ndikati mashona nemaMalawians vanhu vamwe chete. Endai munotsvaka kuhistory yacho, ndinoda munhu anozvitsvagira kwete kuudzwa nedofo iro. Munhu ane mwoyo wakaipa chete kungovavarira kuti vanhu vasawirirane chete. Mashona nemaMalawians vanhu vakabva panzvimbo 1 vanoshaya the same ancestor. Saka chanetsa chiipa munhu akakutadzira nenzira yaakutadzira nayo, sungana naye munhu iyeye, netsana naye munhu iyeye. Kana muchida kurwairwa nemunhu akunetsa iwewe, kwete kuenda kunopisa nekuparadza musha wake, woenda kunopisa nekuparadza hama dzake dzese, vanhu vanenge vakatozvigarirawo zvavo zvakanaka vasina chavanoziva, nenyaya yekuti iwewe unoda kuzviita kunge sezvinonzi iwewe ndiwe munhu chete anodiwa naMwari panapa, kana kuti ndiwe chete munhu akarongeka, ndiwe munhu akanaka iwewe kupfuura vanhu vese. Zvinhu zvauri kuita izvi hazvina kutombosiyana nezviri kuitika muSouth Africa, zvekuti vanhu vanopomera maforeigners, asi tikaenda kujeri population yevanhu vemulocal ndo vanhu vakazara mumajeri macho, vatori nemhosva dzakatsvuka kuti piriviri dzekutouraya. Ndo unhu hwatiri kuda kuisirwa naJeff Judah munyika medu isusu, kuti munhu akangonzi mundevele arowa mushona zvakutotanga kutoita hondo yemandevele nemashona. Ndo zvauda kuti tiite iwewe, ndo zvauchapedzisira wakutiitisa. Manje tinozviramba manje izvi zvezvo. We can't fall for that shamwari. Hatina kupusa. Mangwana uchaita kuti vanhu varambe vachipandukirana iwewe, nenyaya yekuti iwewe munhu akangotadza iwewe wakutotanga kutovenga dzinza ravo rese. Ndo zvinhu zvatisingadi izvozvo. Kamoto kamberevere kanopisa matanda mberi. Ndo pazvinotangira ipapo pekuti munhu akatadzirwa nemwana wevanhu anoenda kunorova baba wacho, agoenda kunorova nembwa dzepamba pavo, agoenda kunopisa nemisha yacho nekuti watadzirwa nemwana. Zviri kuitwa vanhu kunze kwenyika uku, kuti munhu akangokanganisa chete kana kuti akangoita mistake yekudhuma munhu nemotikari, zvobva zvatotanga kutonzi vari kuita basa rekuti pedza vachitidhuma nemotikari munomu. Tozopedzera zvakutoita kunge sezvinonzi hakuna maMalawians akatadzirwa nemashona. maMalawians iwo waida kuti vanhu vavo vechishona vaende kunopinda maparliament yekuMalawi, havadika. Unofunga kuti dai vakaenda ikoko vangadai vasimo mumaparliament macho? Inyaya yekurambidzwa here kana kuti inyaya yekusada? Unofunga kuti dai nguva yakanga ichimigrata maMalawians nemazambians achipinda munyika munomu nekuda kwemaini dzakanga dzichivhurwa nemaindustry zvakanga zviriko, nekuti basa ranga rakawandira kusaiti kunoku, ati ndizvo zvakaunza vanhu vakawandisa, nekuti vanhu vaiuya kumabasa munyika mavo, futi muAfrica vanhu vaiteera mabasa enyika dzavo, ndokwaimukira mabasa ikoko, ndokwaiwanikwa mari. Unofunga kuti dai kwanga kuine vamwe vanhu vaigona, kana kuti dai kwanga kuine zvimwe zvinhu zvainzi zvaiwanikwa ikokoko, izvozvi tingadai tine mashona mangana angadai akazara muMalawi nemuZambia. Pinda kuZambia uko 9 months back hauna kunzwa kuti mashona azara muZambia umu zvekuita flood. Hauna kuiona hondo yemashona nemazambians kuchirundu uko, hauna kuiona iwe. Uda kunyeberani kuti hakuna mashona ari kunyika dzevamwe?
usade kunyebera vanhu panapa. Munhu wauri kutopindura shamwari anoziva zvauri kufungidzira kuti iwo haazive. Enda kuNamibia kuone kuti mashona mangani. Inyaya chete yekungoti vanhu zvinongodhipenda chete nekuti makazoenda nguva ipi. Vakaenda kuchiri nemachances ekuva vanhu vemunyika idzodzo, nanhasi vakahodha macitizenship emunyika idzodzo. Izvozvo Obama angadai ari munhu wekuKenya here akatonga munyika yeAmerica. Dai zvinhu zvichinzi zvinofambiswa nenzira dzakwewo. Inyika ipiwo yaunda kuita basa rekunyepa. Vanhu vangani izvozvo zvauzvizive here kuti uchitotaura kudai so hazvitoshamisa ukatozonzwa zvakutonzi kupi nekupi kwacho kwaunda kuedza kutaura ikoko. Kunotori nenhingirikini zvauda kutaura uchiti hanzi Stole anobva kuGaza uko, Stole hadze kuGaza uko shamwari, vanhu vese vakabva kuNorthern Africa uko, kuCentral Africa uko. Hakuna Stole wekuGaza shamwari. Hakuna vanhu vanonzi masquati ndikutaurira. Inyaya yemigration iyo ndosaka ndichitaura kuti Stole akabva kunzvimbo, vanhu vanonzi ana Stole vakabva panzvimbo pakabva mushona. Usade kunyepera vanhu vekwaStole kuti hanzi ana Stole vakazobva kuGaza, vakabva eSwatini, vakabva kupi. Usade kunyeba vana kubva from a southern side. Kwanga kusina vanhu, kutoda kuti tidzokere kumashure. Munhu mutema akabva kupi kuti amigrate achiuya kuno kuSouthern Africa? Akabva kupi? Usade kurobha vanhu netuhistory twekunyeba. Siyana nemwana wevanhu. Taura nini panapa. Ndinotopedzerana newe. Stole akabva kuGaza kupi kwacho kwaunotitaura kuti kuGaza? Inzvimbo yavakatozosvikira iyo. Vachimigrata sekumigrata kwakatoitawo madziteteguru ako, saka nyarara kutaura nyaya yekuti Stole mubva kure, iwe uri mubva kurewo futi. Hakuna vanhu vasina kubva kure apa. Musauya panapa nenyaya dzekubva kure panapa pasocial media panapa hadzina musoro. Hadzibatanidze vanhu. Peta kuti murambe muchifa nenzara mhenu zvenyu kana mukapfurirwa nebenzi muchiita basa rekuudzwa nyaya dzekubva kure. Tirikutaurira ichokwadi panapa pakuti musarobwe nemumwe munhu achiita basa rekutaurira nyaya yekuti uyu munhu anobva kure, munhu anobva kure. Hakuna vanhu vasina kubva kure. Southern Africa inoyi yakanga isina vanhu inei. Angari masango aivingwa nevanhu achiuya kuskovhima nekuita zvinhu zvakasiyana siyana. Ndo zvakazoita kuti vachive nzvimbo dzinedzo vachisvogara kuno. Wamwe waitobva nekuda kwekuda kutozvitangirawo pake pekugara, nekuda kuzvitangira umambo, nekuzvigadzirira zita nembiri yake nemasimba ake. Ndokuuya kwakaita madzitateguru ese. Hakuna kwanga kusina vanhu kunoko. Mafounders maKoisani, uri muKoisani. Ndo vanhu vakatotanga manje kusvika muZimbabwe imomo. Unoziva here kuti maKoini Masani akagara muZimbabwe? Another part of Zimbabwe yakagarwa nemaKoini Masans. Vakapinda vakaramba vakazembera side rekunana Botswana uku vachidzika, vachiramba vachidzika kusvika kwavatozobatwa nenyanza uko kuzasi kunana Durban uko. Vachiramba vachidzika, vachimigrate vachidzika. Zvakazosaka kuti vamwe vanhu vasare munana Plumtree nemunana Botswana uko ari maKoisani. Kuyambuka Limpopo muchipinda kwese kunana Mapungubwe uko. Mashona achitanga kupinda muzinhingirikini umu, vana kusangana nemaKoisani. Kwakasvika kuine maKoisani, ndo vanhu vakatanga kuita mafounders Southern Africa. Southern African region yakatangwa nemaKoisani, kwete newewewe zvakwewo zvauda kutitaurira mupurwa iwewe. Nyarara. Saka mese muri vauyi, garai zvakanaka. Kana paine anenge akanganisa ngaagadziriswe. Isusu tiri kuchema kuna president wedu wemuZimbabwe kuti tigadzirisire, chimbotinzwawo, chimboratidzawo kuti une shungu, une hanya nesu. Chimbotiitirawo zvakanaka kuti tinyarare kuchema titaura nezvezita rako. Ndo nyaya yatiinayo chete isusu. Kwete zvako zvauri kutiswera uchingoita basa rekutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Whatever we are doing here isusu pasocial media nekudi nezvese zvaana revolution zvese zvatiri kuita, tiri kutry kupleada nevari kutungamirira kuti aiwa vagone kunzwawo, vaitewo rudo, vaitewo moyo werudo kune vanhu vavari kutungamirira. Kana vakaramba ndo zviri kuzoita kuti tizotaura kuti aiwa isusu tinozozvimirira pachedu, tozvisarudzira kuti tinorarama sei nekuti imi hamuna basa nesu. Ndo nyaya ingoripo chete. Hatina basa nekuti hanzi vakabva kupi kana kuti vakazodii.
ita basa rekutukira vanhu nerudzi rwavo, kutuka vamwe vanhu nevamwe vanhu vasina kane chavaita, nekuti mumwe munhu atadza hazvibude.